So kana ukanzi enda kudare enda dzokera kumba unoenda mawitnesses ako iwe ndwakatadziwa dare roti endai munoenda mawitnesses enyu iwe uya usina mawitness ako dare rachona rinofamba sei inoraswa kanyaya yako ukaona tati uya nemawitness kurati patasvika hapasi kupfuurika kuti tipfuure ipapo panoda umwe munhu anowitnessa kuti zveshuwa zvakataurwa zvitiripo tichinzwe imauya neimwe nemawitness wakanga uinaye wawaipara mhosva pacho ari kupi wawainayo endapo statement musayamwa kumunhu witness right munonzwani baba monjeras nogara ufu nogara urogeti wawo mumzee koya makagada bazai mumzee pane muzwana wambengi muri mese pane muzwana wama muri mese iri kupi muchiitei chimwadoro uyu akati chipi niwoyo asi pavaitaudzana imi makanga muchitaura unomwe munhu wamava muchitaura naye saka hamaigona kuti nzeve dziri kunzwa zvamuri kutaura neuyu monzwa futi zviri kutaura uyowo neuyo saka hapana chamakanzwa nokuti maimune wenyu wamaitotaurawo naye muchimwa muri pabhawa handiti uyuwo uyu manje uyu achitaurawo neuyu kana kuti vachitaudzanawo nevavo imi hamuna kuzosiya kutaura newenyu wama muchitaura naye yakairi vakataurwa kunzi chii pachisahwira nokuti mashoko epachisahwira anongouya nekucherwa mwana wangu nekuti iwewe takabva tese kwaamiko saka utomumira wangu badira nekuti ndisauya uri munyire achitaudzana ndichifambawo aoichera autaudzana pachisauya makako izvo zvekuti uyo akazotsamuswa nenhau yekufunga kuti vana vese vainawo ine mukadzi wake havasi vake hamuna kusvika kupanzwa ipapo ndopatata kudeedzerai hamuna kuzvinzwa mama kuconcentrate one wenyu wamamutaura naye so imi vamahoho witness haipa
Saka ndozo ndo mashoko kwambati ndikuenda mashoko akataura mambo choka pamusoro pambesho dai kana pambesho mwa ando ekachini mashoko ndikana yega mwana matatuziyo asanziyo kuti ankusabira chibiro pamushiro wakadaro ini anima ndandakaona andingaona ndandakaona mashoko inandende ndandakaona mashoko ndandakaona mashoko Sebelumnya mungkin kalau mulai lawan hanya sekarang ini so chanda ndisingade manje kuramba ndakabatirira panyaya iyi. It takes 2 weeks kubva nhasi kuti mudzoke kudare. Kana wakazvitarisa kubva musi wamakapinda mudare pane svondo mbiri kuti muuye pano tichitaura zvemawitnesses. Vakapuhwa vakasevhwa here mawitnesses muSamuels. You are chakadiwa ine award ngira wase. All right, I think ngatiite a proper way. Nekuvakumbira nemaSamuel vazive kuti kunzi witness unotodiwa kuwikuni zviri pamutemo unafana kuuya. Maybe vanenge vasingade kukuningiri nyaya vakuti tikazonovitnesa kugarisana mukomboni kunotinedza. Vanhu vanenge vakosha Right, chitipai mazita avo. Tipai mazita avo. Venyi ndiani? Wangi pana Tapio. Tapio ani? Tapio Kamuni. Ani? Kamuni. Kamuni. Komumwe. Right. Oimi venyi ndiapo. Nani? Ananzani? So munodzoka kudare kuti wa14 tryai kuconvince mawitnesses enyu, because ikashaya mawitness inotonga nyaya nemuonero wedu kuti tikangofunga kuti uyu munhu apenge kuti azotaura kuti ndanzai takutopa mutongo. Saka hatidi kudaro, tinoda kuti tipanane mitongo tichiona kuti munhu mhosva yaakapara iripo here zvechokwadi. Saka imunodzitora muchiita kunge kutamba mukadaro nematare macho hamuzoafarira, haazofamba zvakanaka. Saka unzai mawitnesses enyu ezvinotoita vekusevhwa maSamuels. Imi muri kumhangara. Imi mumhangari munobhadhara makosti emupurisa wedu anouya kuzosunga vanhu ivavo mawitness enyu avo nemari yake yetransport yekuuya parobheri pano. Handiti itai mupuhwe mupurisa vodzoka musi wemanje. Yai musi wemanje. Itai kuti vauye musi weFriday. Coming Friday. Yes, musi wa7. Is it 7 or so? I think yes. Musi wa7 hamuchajamba inoi. Mouya musi wa7 tipedze nyaya iri padhuze. Vanhu hapana kugarisana padhuze. Muchitarirana nekona dzemaziso.